right, muri yeZimbabwe vanhu veZanuPF vari kunyara nezvinhu zvakaitwa naRobert Junior Mugabe. Kunyara chako. So, iko zvinezvi mabudiro ari kuita nyaya iyi kai. Pane mashoko manje the way mataurirwa akuzvito zvezvi kuda kushifta blame zvezvi. Let me show you something. Vari kuti a tape for Robert Mugabe Jr. is circulating. We are in possession of it. It's just pathetic. Dr. Grace Mugabe must have failed to control these kids. And kunyatsoziva a tape ndatojambira pangu pacho ndikuti ndatojambira nchitopa ziva because vamweni munozitanga kuti wajambira verenga wazodiri ipapo ndatopa ndingina nchipa ziva ndoda kutaura that way diro kune mamwe mawedzi kuti ukataura ipapo apa video rinoiswa mu restricted zone saka ndisikuda izvozvo saka muri kuona ya problem ya Mugabe inini ndambobvunza imimi guys mese mimi muri yeZimbabwe muri panape mimi ukanziwo kumba kwako mwana aita benziwo mwana mukomana aita benzi mwana mukomana mukuru ari kuita kubenzi munoblame amai vacho kuti baba vacho because tikatarisa pakafa Mugabe that young man uya anga akura anga atokura kutobva zera chako maybe anga atokuma 28 27 if I'm not mistaken ndo zera raanga atova saka zera remunhu akadaro iwo tikatokutarisewo tingatotonzi iri mhosva yamayonzi akafela kucontrola vana ivo achava controla chiko vanhu vekuti vanenge vaindependent vatone makiye upenyu vakuita zveupenyu hwavo chii chimwe chaachagara pasi kuti arida kunzi ari kuvacontrola inini handipo pakuti ndikusaidira Grace but nditori nenyaya hombe manje ndikutoda kutotaura pamusoro pacho ipapo tofanira kutoremindana problem haisi yaGrace problem yababa wacho Mugabe ozogona kucontrola vana vake sei iye akatadza kucontrola nyika yese mozotaura zvinhu zvidiki akatotadza nyika yese Zimbabwe itori mafufu inzara inhamo chichi zvese ameno zvazvingoriswa ameno zviri kuitika so because of that man chii chamuchanongedzera chine musoro chamungatoti right at least chii chacho what's that inongori nyika yezita tirimo mtipot country tirimo vamwe busy nayo idipe 2030 anenge achiripo chichi headache ma problems ese hatred ese iko zvine zvanhu vakangonzwa word kuti ZanuPF it was because of that man ndopa zvakatotangira munhu iye akatotadza kutosiya zvinhu zvacho kutosiya imba yake iri muorder yacho yepolitical party yake kutotadza kutoisiya iri muorder to the extent yekuti akatona kuti adzingwa abviswe koko akutanga kumhanyira kuda kuti ndakuda kusupporta ma opposition apedza kudoda unotry unosupporta opposition adotry kuti pakamufamba rumors adovhura yake auda kuzodzoka muresi auda unodidi imi munotoona kuti kutorongeka kwacho kunga kusipo saka zvese zvamuri kuzofunga kuti zvinozonge zvichibva nekupi iye ozoita munhu kwaye mwana wake manje baba vacho vakatadza imika hai manhu kuZimbabwe taimushe tamushe cheko hapana chatinotaura about that man hanzi ndikuona vamwe ruchema legacy yake ngavasadaro vari kuningirana legacy yake ndo legacy yake chacha iyoyo ngatoti atori kwaari ikoko ngatsve achinozonzwa kuti akarara soka mweya wake unofanira kunge uchitotsva achinzwa kupiswa so kuti pasapa pakaipa achishaya kutodzoka sei futi ndizvo zvinofanira kuita chaizvo anofanira kunyatsoshaya kuti ndodzoka sei pasi apo kuti ndidzoke nzi ndakurarama vanhu vazhinji vakafa vakandorwadziswa nenyaya iyoyo iko zvinezvi muri kuzonzwa nyaya yakawaikwa naHwenje nyaya yake iri kubuda pari kunzi akazoenda kunozonorapwa kuIndia akazoenda kuchechi imi let me tell you something and ivo ZanuPF ndo vari kutoposta kuti Hwenje takazonomurapisa kuIndia in short zvari kungoedza kutaura kuti ukarwara nekenza muZimbabwe unokufa zvatopera zvimwe zvese zvamukufunga zvatoo zvemusoro wenyu ikangokubata chete wagowa because why ndiri kudaro hauafodheka kuenda kuIndia kwacho nemari yacho unoiwana kupi saka mozotudza kuti aizi vana vari kukanganisa legacy yababa wacho imi kozi zvatakakanganiswa zvinganiko aintori bita kane nyaya munhu vanhu vemuZimbabwe musanyibera upuso futi kai ampengere mani utonyibera uchema shuwa mwana uyu anyadzisa baba wake vapi ivo baba wake ndo vakatinyadzisa zvishoma kuzara nyika pasi rese maZimbabwe kuzara techingotsekwa chinzi makonzo makatiza kuti nigirikini dzenyu nyika dzenyu iwe wotitaurira kuti zvoni ari kunyadzisa baba wake saka isusu takanyadziswa zvishoma nababa wake imemika chii chakadaro ichocho legacy yababa wacho hapana legacy apa legacy yekuita sei
zvitakana nebasa rese zvese nevamwe vacho vakatosara varipo futi legacy yekuti asei kwacho ndo legacy iyo. Dakutaurira chimwe chinhu nhasi iko zvine zvanditi mukunzwa nyaya yati tachienda nchitaura nyaya yekuti uyu ari kunzi akarwara nekenza akazonorapiswa kuIndia. Isu tonyazoza history yenyika ineka 2008 zvinhu zvakazoti zvatsviriridza zvanetsa vakati tonosona kuti vajigiwa election uyu nababa wake toramba kuti aiwa unondidya rerun chichichichi vakangoita zvavakanoita vaizonzi pakuitwa GNU takuti hurumende yekubatanidza ndo yavakabva vapinda iyo vapinda yemubatanidzwa ndobva vatanga kufamba nehurumende yavo. Pakufamba kwehurumende yemubatanidzwa up to now tikushandisa US toambotoonesa chokwadi Zimbabwe inoshandisa US dollar rakatopinda paGNU iyoyo currency mari ipapo ndopa yaipengereka manje zvese zvekutoti mune backup US backup yakanaka musaminyemberwa wenyu muchizozwa dzimwe nyaya dzese munokwangwaya ende ndosoka muchiona ivo vachitotya kana kuti vada kuiri dzinga because mari iyo yakabvira kudhara yakangosolva problem yanga iripo up to now zvingori up to standard better so zvingotozoti hachi takasolverwa maproblems nemari iyoyo waitoti uchitokwira kombe utotambiriswa zvimate utonzi kwabuda mari yakati 10 trillion yabuda uchitodzoka yobvetonzi takutotengesa yatochange hati uda bar sipo nesugar change yacho kombe ukatoramba futi kuchinja mari iyo makuseni paunozobva kubasa yaitodzoka yapera mari iyo wakashandira mwedzi wese ndo pakatangira vanhu kufamba nemabhasikoro unofanira muZimbabwe unoenda zvofamba vanhu vakatanga kumachovha mabhasikoro vachienda kumabasa kwete kuti kutora mode of transport chaiyo waizoenda nechi but pauya that thing ndobva vaibatanidzana ndobva vanoita se vakanobatsirana up to now ukaona zvakuonekera nyika yatanga kutoenda kumberi zvima therapy machines zvezvia ndopa zvakatotengwa chekumpilo hospital nechekuparinyatwa ndopa zvakatoiswa ipapo ndobva come 2013 vakabva vatanga kurova skillful vakati tichapinde naye because ivo vaida kunyatsoona kuti saka uyu anodingina chii vaona kuti varume vaberere nzavo dzinodhonza zvinhu zvechokwadi zvaita se zvakadzoka kuna vanhu vanopupura kubva 2009 zvinhu zvakaita stable matiki mimi ndo pakamakatanga kutonziwo vanhu makutotengawo mota dzavo vakutodidiri ndokwazvakatotangira ikoko up to ameno kwazvakazosvika 2013 vasvika vadai vaita skillful ravo zvakonekana zvima therapy machines zvezvemanje achishande nezveupenyu hwese chinosvika panguva yachinofa chinenge chakudiwa chimwe pazvafa handika chiisa izvimwe ndo result iripo manje yekuti yekubiwa kwaiitwa election iyo nhasi manje todzwa kuti legacy vana vari kuangasa legacy yababa get away man maZimbabweans wofuti munenge makadhakwa munongobvuma kunyeberwa zvinhu zvinani basa rese mabig platforms aiZanup vari kutaura zvinhu izvozvo chichi ndikutoona mwatodairira hazvo chokwadi vana vanyadzisa hazvo kunyadzisa chiko chaari kunyadzisa ngavaite zvekupenyu hwavo musatomba vatarise futi mamiliyoni vafanhe vavo for your own information kukutaurirai inotarisa the way yevari kuspenda life inotarisa that ngiri ndacho ranga rachibuda iroro chimbonototsvagaoni angasina 1 musikanaka vanga vari 2 urarama life like I don't like a man like there is no other day. That's the way he is living his life. Kutongorarama zvekutoti iwe hausatoka mbozviita ndo the way vari kutorarama vatorarama zvekutoti vazhinji hausati wambopfura neko imari tora zvavanoda vanokutora zvavanoda vachitoita zvavari kuda mumwe ndopanoyaiti legacy yavo vari kuzotinyadzisa kunyadzisani vari kuzonyadzisa baba vacho vanofanira kutonyadziswa because vanhu vemuZimbabwe kutonzi uri muZimbabwe zviri kutonyadzisa futi kutonzi uri muZimbabwe zvinonyadzisa unotonyara unotonzi unobva kupi utonyara vanhu vakawanda tarisa kune vamwe vanhu vari successful vari kugara nyika dzakasiyana siyana kumadiaspora kumachinji anotogara ataura kuti inini musataura kuti ndiri muZimbabwe anongoda kutotaurwa nezita rake ndonzi ningi that's all zvatopera unotoona kuti umwe akatobuda akatoenda akutochinja senemu akutochinja senemu ndo nyaya dzacho idzodzo ndo pazvinenge zvichitangira boza kunoti inini havanozondiziva kuti ndiri kuchinji zvakakonzereswa nechi munhu anofanira kutova proud of nyika yake katozviziva teseko ndianiko munhu wese anotori proud nenyika yake but kuona vanhu vakasvika pa the extent yekuzvidistance kuti hatichadi kuzvinzwa nyaya idzodzo obva wabuda chiti ningiri ndakada ndatoboikana ndichatodi kutoningina mara ndokata ningiri ndacho